chakamudzipa chikamutuzurisa part 6. Muzvikuyu ndati mwachewe natsa ndateterera kwaurisiya kaunhu kako kane semba wadzafani aikona kwati nyadzi chakwamujimi kwauri kuenda tezvenzwa kuti chakakudzipa chikakutuzurisa wetauwa. Vakadaro vamusachiona vasiraya muzukuru wavo Zebhedhiya uyo aingogutsurira musoro kunge chigungu chinorovera musoro padombo. Nanga yepe udopotsa wafane kokore chimoto chisawa binzi. Usachachure wanzva ufambe zvidenaka asusa koshiwe kusimira chitomu kumuromo. Kwe hosha yengoro yavhenesi wefa ukatisiya tisija tisimwa muzukuru. Hamusachiona pavaikurukudza izvi Zebhedhiya akatenge arongedza kabhegi kake akunzva moyo kutohwa-tohwa nehwendo hwekwamudzimu. Chikomana chakapinda mumugwagwa netsoka chidenanga kumagwinje uko chainakwira bhazi rekwaFirst Boulder. Kwamudzimu kwaSabhuku Nyamondoro ndiko kwaigara madzisekuru aZebhedhiya, Makomo namadzibaba Mosheni. Makomo aive murume murefu aizivikanwa nesukupirienzi yekunhadzurudza mawairesi adefa pabodzi nekuteya mbeya asitengesa. Zebhedhiya akasvika pamagwinje pasina chinguva rakasvika bhazi rekwaFirst Boulder. Zebhedhiya akakwira. Rakanyunyuma bhazi rikadarika katenhe panhari St. Boniface mukonori Samuriwo njengenja rakusvika pamawada 10 of Zebhedhiya akatenga amira akugadzirira kuda kuburuka pamudzimu. Musi uyu madzibaba Mosheni vainge vade tunhumana pamasowe naabi avo apo vakadaidziwa nemuprofita Michael ndekunzi, baba ndiri kunangadziwa pamusha penyu paine hama yenyu iri kuyaura ide tuzura meso isida kufa nokudya yagariwa nechimwe chinhu pahuro. Mashoko emuprofita uyu akakana marisa madzibaba Mosheni vakasiwa miri nazvo. Bhazi rekwaFirst Boulder rakasvika pamudzimu. Zebhedhiya akaburuka asipeka-peka uku muromo udevhariwa nechitomu. Akati tande nepakati pesitoro yekwamunduna adenanga kwaasekuru ake aMakomo avo vaigara maSabhuku Nyamondoro. Kochiko chakazoitika ashuwa kumadzisekuru ake kwamudzimu? Ngatisanganei abiyangwe pachakamudzipa chikamutuzurisa part 7 yamepasiwa naChairman Mupfurutsa mukorekore wehurungwe wepaNyaminyami FM.